Yesu wazukuru wasekuru, Yesu wazukuru. Thanks very much for waiting. Joyce, wakanyanya. Thank you so much. Ladies Kara, thank you for sharing our video. Thank you so much. Maskura say. Yes, wazukuru. Maskura say. Thanks very much for coming. Thank you so much for coming, live streaming. Na anko, murundinzwa ere wazukuru? Murundinzwa? Ndipewo tamp kana murundinzwa. Zvakanaka. All right. Thank you very much. Thank you, Lady Skara. Thanks for sharing our video. Thank you very much. Okay. Right. Hatisi kuda kunyanyomira ndizvi. Shango ndingokwazisa vanhu vauya tingokwazisana, and then tobva nekukasika tobva tapinda munyaya yatiunganidza pano. Handizvi? Nyaya iri kuitika zvakanyanya mazuva ano. Ndinoda kuti tikurumidza tapinda. So anononoka ndatoisa link. Handiti? Ndatoisa link. Right. Joyce, thanks very much. Every week Joyce is first kuuya panapa. Thank you very much for coming. Lucia, thank you mzukuru wangu. Thank you so much. Yes, Precious. Waskwera say mzukuru wasekuru. Wisdom. Waskwera say wizi. Rosta. Rudi Rosta Mnangwa. Antonita. Dagona ndini. Antonita. Surugudi. Lady Skara. Thanks. Peter. Waskwera say mzukuru wasekuru. Praise Nyoni. Urukutoziva ka praise. Boom. Boom. Magi zviri kudii muzukuru wangu. Period Zim Studio. Right, so guys, let's go and subscribe to Lady Skara. Lady Skara B is our partner. It's our sister channel. Let's go and subscribe. Also, Tinenonzi Period Zim Studios. Let's go and subscribe. I'm Mnono Nakirwa. Aditi. Colin. Waskwera say. Ada square. Okay, thanks very much, Kanandru Kunzuika. Thank you so much. Colin. Okay, thank you very much for confirming. Thank you so much. Just ndoda wangu kwazisa vanhu vanisanda kwazisa, then guest otopinda. Anditi. Okay, gareta ti. Yeah. Guess who is coming in the studio today? Yeah. Guess who's in the Anapinda studio today? Welcome to Saint TV. Surudi. Aiwa. Ndatomuka kuenda ku garage, network yangu inonetsa. That's very good. Thanks very much for coming to Saint TV. This is your family channel. Ndane phone uncle, ndane phone. Oh. Ndikuona kuti uri kufara singa takaiona I celebrate. Regani murese 1 or 2 tobatadzoka kwawo. Brenda Moyo, waswera say Brenda Moyo. Ndaisa link wazukuru link. Enda pa link titaure nyaya iri panapa. Tingori ne 1 hour. Exactly 1 hour atapiwa. Anditi. Look, zviri kudii look. Owen,
waswera sei Owen? Plexi ndeipi? Michelle wakanyanya unokomenta, thanks very much. Sister Rosie ndakambokuudza here kuti ndo secretary vedu veSN TV ivava ndo vanoita kuti zvinhu zvifambe vava kubackground, right? Zim artist, thanks very much for coming. Raphael, okay, period. Lenmosoko uzondibvunza kumacomments ndizokudza kuti tine connection papi nasekuru. Tatenda, thanks for coming. Rosa, Grace, thanks very much. Ndiri kuona comment mazuva uri ngoti no comment. Ndiri kukuzipira nyaya. Right. Ameno avanyorawo comment. Muridzi wayo ari kuverenga ari kuiona. Handivazivi. Shumi. Waswera sei Shumi muzukuru wangu? Right. That's a nice garage. Ladies car. Maswera sei? Takutanga basa manje. Ona network zvayakuda kuita. Mushe. Toda kuti betakurumidza tapinda munyaya yedu anditi. Nyaya yatinayo pazuva ranhasi. Right, nyaya yatinayo muno ma-advantages and disadvantages of ekudata online. The app. Imimi I believe kuti ndimi munodhila nenyaya dzakadai. So pandatokuona muchiuya I was so excited. Guys, a reminder again, go and subscribe to Lady Skara. Munonodzinzwa nyaya dzachona dzese. Pakaipa rega ndibva ndangoti gaga ndiri busy saka rega ndangoti gaga nyaya yacho. Nyaya yema-online dating iyi zvinoenderana nekuti uri kudata pasite ipi, because nowadays people are having problem vachiti vakasangana paFacebook vanoti is online dating. Facebook is online dating. Pane masite akatogadzirwa just like Badoo is a dating site. Pane yakanzi Pond of Fish is a dating site yakato-approved. So inenge ichitorrequire your real details, like iwewe pachako zvasiyana nepaFacebook pekuti unosangana nemunhu achizviti tekla iye achinzi tendai. So kana uchiita online dating ziva site yekuenda, kwete kuti nekuti tasangana paFacebook ziva kwekuenda. 1 kana waziva kwekunotsvagira masite andokutaura iwayai akawanda stereki madating site. Then kana makusangana endai munosangana papublic place, kana murestaurant, kana pamashopusi, kana pagrowth point panenge paine vanhu vakawanda, because hausi kuziva munhu wacho kuti ndiye here Lady Skara wanda ndichitaura naye. Ini for example ndine mumwe munhu wandakatomboona online yeFacebook iyoyo, pandakazomuti yanga iri ngoro chaiyo kushata pameso pake, but mapicture angatori paseri pekabhima akadai akatoya nebhasikoro musi wacho kunondiona, but anga ari pabhima akaisa ruoko kudai. Ini ndozviri kuitika here izvi. So like endai panzvimbo dzejekerere modi moonekwa vanhu vokuonai unenge uri safe, because disadvantage iripo ndekuti some of them mass scammers, they are not true. Vanhu vaya vanhu varikutongotsvaga kana munhu wekuitisa, kana kutokudyira mari yako, kana kutokutorera mabody parts chaiko, vanokuinvita over kumba obva atokuchekeresa. So be very careful nenyaya yema-online dating. And endai kumasite chaiwo ari approved for these relationship things, kwete kungohakira Facebook andeye munhu wese ka enda kunyatsori verified kuti aiwa apa ndipo chaipo, but don't be 100% sure futi. Zvinongogonekwa anonzani dewawo uyu akaroora online, anonzani Peter Moyo, isu vamwe hatizvigoni. Hatizigoni, tetida kutodya zvinhu zvedu, isusu saka alright. So trip apo ka chimbotiudzaiwo ma-advantages online dating. Only advantages. Amungati awanda ma-advantages. Ini nangu to me online dating advantage yandinayo ndeyekuti I want to date someone who's abroad, not locally. Why? Because I need my space. I'm always busy. So having someone abroad
I can have time as much as I can, and I can do whatever I want because he is abroad. Imagine aindine mukomana wepa next door ndaizokwanisa here kana kucheta phone yangu kuti I'm doing my programs kana kuti I'm studying kana kuti ndakuita say online. It's an advantage to me if the distance is far. To me, that's the only advantage. Yekuti handina pressure yekuti ndikapedza kusuka maplates ndakufanira kutoona munhu. No. And handizongodyiwo muriwo zvekudaro ndichiziva kuti kwaari ikoko paachazouya anongoskorora ndobva ndaenda. I don't want someone from local where because it disturbs me. Ameno zvinhu zvairi kuita iri kubreak. Okay, you can go ahead. You can go ahead. Network yangu yakadhakwa. Alright, I was saying kuti kwandiri ninhangu advantage yandingori nayo ne-online dating ndeyekuti sometimes I need it abroad, not locally. Because ndine zvinhu zvakawanda zvandinenge ndichiita, being business, kudzidza chikoro chaicho. So I don't need disturbance like ukaita mukomana wemuhudu every day anenge ada kutoonekwa, every day anenge achida time. But to me it's an advantage yekuti I can do zvinhu zvangu ndakasununguka. Time yangu ndakatambanuka angosendi vari kuDubai uku, inini ndiri kuno kuDurban. So it's an advantage to me, handina chekundidisturba kana kudistracta all my goals I can achieve on my own. Alright. Saka mazvinzwira kazukuru hanziona Lady Scara hanzi advantage iripo kana uri munhu ari busy, a person who is always busy. So kana ukaita online dating hakuna munhu anozokuti mangwana ari pamba pako kana kuti mangwana uya, and zvinogona kuzocreate ma-problems. So it's an advantage iwo yavari kutaurawo tete Lady Scara, and right, chitawo at disadvantage wo iripo pa online dating. Alright, disadvantage. Some of them they are not true. Vanhu vanotopretend. Even ukadautasa kuti even nyango pama-real sites acho andandichipa for example. Zviri nani hazvo kuti vanenge vasina kuzowanda. But vazhinji vacho vanenge vachitonyepera, havasirivo chaivo ndo disadvantage yekuti unodanana nemunhu waona pameso pake. You don't know the real Uncle Saint. Wangoona Uncle Saint ukati vakatsvukirira, but you don't know what's inside Uncle Saint. So it's a disadvantage. Munhu wausingaziye and anogona kupretenda kuuya ari wai iro ritori bere zvaro. Alright. Saka mazvinzwa muri kuzvinzwira zvikuru. So we have to be careful when dealing nevanhu, in fact when doing this online dating. So I just dropped the link down there, so everyone is welcome. You are welcome to come on show and then to taura ndopamba pedu azukuru. Kana ungasati subscribe also to this channel, I kindly ask you to mzura pana chekumira, please subscribe to this channel and moisa notification bell. Vari kukwanisa share our link, please share this link, and it also makes a 45 minutes, exactly 45 minutes. So you are free to pinda mu right. Tiri papoga panyaye online dating. Tiri kuona kuti zvoni maZimbabweans kana kuti kwedu hazvisazvanyanyosvika. And it's Lady Scara, are you still there? Lady Scara? Lady Scara? Network ya Lady Scara inenge yatiza. But ungakwanisa kupinda ka nyorai kuma comments. You can write kuma comments muchifudza kuti which is which, ndine tichiverenga. Ndokutotaurana kwedu kwatinenge tichiita ikoko. Right. Alright, hanzi na Precious hanzi ngoro. Hai, hanzi unenge uri ngoro, hamene kuti ngoro. Lady Scara, right. Ngoro inenge yanakidza vane. Right, ndaisa link, everyone is free kupinda. Unongobaya muzukuru kana uchida kupinda mustudio, unongoenda ungonopressa pa link irori rataisapo rinokudza zvinhu zvinofamba sei. And so online dating ma advantages nema disadvantage ndeapi vazukuru? Imi ndimunozviziva, ndimunozvinzwisisa. And asi sezvachitaurawo na Lady Scara ka, hanzi kune anonziwo ma-dating site. Isusu sasekuru ka, ndandisingatozizivo, ndatodzidza. Ndaifunga kuti ndikaona musikana wanguwo pa WhatsApp ndiye anonzi online. Because isine chimboverenga ka WhatsApp inenge ichiti online. Saka ndo online kwandiri ikoko. So
munofungawo kuti wokudii nenyaya ye-online dating? Which are the advantages and disadvantages online dating? Taurai nesu. Joyce, zviri kudii Joyce ndinodada newe, ndiye munhu wana anomirira shoka 10 minutes before. Unoona Joyce anenge atova pawaiting. Thanks very much. It means a lot to me. Thank you very much. Right. Ndiani ari kupinda? Pindai mustudio. Link iro randaisapo. Pindai mustudio. Maminutes edu ari kufamba zukuru atina. Nowadays we are just takangopiwa 1 hour chete streaming. So ngatipindei mustudio. Time zedu dzichiripo. Handiti. So tikada kutasawo panyaya yandakauya nayo yechikomana Peter Dwamoyo muzukuru wangu. Handiti anokwanisa kumudaidza ngaamudaidze. Tiri kumuda panapo. Auye kuzotiudza kuti zvinofamba sei marelationships akadaro. Handiti. Alright, hanzi naTolakele zviri kudii? Hanzi unotsvaga online ko kwaunogara vapera here? Alright, I can give you for instance. Kunogara sekuru venyu ka? maZimbabweans mashoma zvisingaite. maZimbabweans mashoma. So kune vemamwe marudzi. So sometimes I can find it difficult kudanana nevemamwe marudzi. Zvinhu zvakaoma kudanana nemunhu weimwe culture. Ndakambozviita, handiti ndakambodanana nemunhu weimwewo culture. Zvanga zvakaoma. Zvinhu zvinenge zvakati omei. Handiti so vanhu they will end up vakudanana nevanhu online. Mafungiro asekuru, my 2 cents. Kova muri kuti kudii? Handiti because it's not always kwese kunenge kwaka it's not always kuti kwese you meet maZimbabweans. Umwe haadi kutoroora vasikana vekuMauritius, umwe haadi kuroora vasikana vekumaPhilippines, Indians, unoona. So what do you think nenyaya online? Pindai mustudio zukuru. Tingangouya kuti tingozogara regai ndiise link. Atingangouya uzongogara. Indinosa sekuru venyu ka. Ndinenge ndichida kutodzidzawo vazukuru. Handiti tichidzidzisana, right? Let me say kudzidzisana. Right, there's a link. There's the link. There's a link. You can write from a comments. You can write to WhatsApp also. You can write for WhatsApp without in the zip zvauri kufunga. Number zedu the WhatsApp is +971. Handiti 9+971 56960 9096. Handiti madzinzo aka +971 56960 9096. Handiti ndo WhatsApp number zedu idzodzo. Umwe anogona kuda kushandisa inonzi chiko tutalk. You can even call netutalk. Kana pane vane tutalk, you can call netutalk totaura. Handiti. So what do you think nenyaya online dating? Time dziri kufamba zukuru. Time dziri kufamba tasaurwa ne 40 minutes iri mushow. So let's come studio ndaisa link. Chii chinombonetsa upinda. Okay, unogona kupinda studio wozviviga hide. Handiti. Right. Ininoose kufunga kwangu online dating, my 2 cents. Handiti mafungiro angu according one kufunga kwangu. Online dating ma-advantages rikaendayo nema-disadvantages. Ma-disadvantages andakaona ndakamboona imwe program yandaiona. Ndakaona vakomana vekune imwe nyika maNiger, handiti vachidanana nevakadzi online. So vaidanana nevakadzi online ka vaichinja maphotos. Handiti vaichinja maphotos vachiisa mapics asiri avo evamwe vanhu. Sepapo vaitoisa mapictures evarungu. Handiti then kazhinji, let's be honest, inini hamu mafungiro angu, desperation most of the time ndo inotuma vanhu kuti vadanane nevanhu online. Nyaya yekuti zoni maybe kana ari mukadzi
maybe anenge asiri kusvikirwa nevanhu handiti vanotarisira kuti vange vachimusvikira. Number 1. Number 2, yandataura kuti nyaya yekuti zoni unogona uri kugara kunyika kana kuti kunzvimbo kunenge kusina maZimbabweans sezvandiri kunoku, handiti kwandiri kunoku handina kana musikana wemuZimbabwean wandoziva. Tokudza chokwadi handina kana musikana wemuZimbabwean wandoziva kana 1. Handina muZimbabwean musikana wandoziva muno muDubai. So zvinogona kundimanikidza, handiti nyaya yekuti ndinoda ushamwari ka sekuru vanoda ushamwari, handiti ndogona kupesa ndakutsvaga online ndobva ndasangana naLady Scara. Akanishandise Lady Scara ndakadzvaira naye, handiti ndosangana naLady Scara topesa takudanana, ndozvinoitika. So disadvantage sezvo ndaitaura kuti vanhu anogona kuchinja, handiti a person can actually change their identity online and then they put some pics as someone, handiti by so doing unenge watonyeperwa muzukuru wako kutodanana nemunhu asiriye, handiti inzwa zvandakamboita inini isaiti online paWhatsApp ndo online dating. So ndakamboita yangu online dating paWhatsApp. So this girl, what happened, ndakapinda mugroup inini experience yasego ndakapinda muWhatsApp group iri ndobva ndaona maphotos, nditanga kucheka kuti maphotos evasikana varipo, ndo ndafarira baby ndarifarira ndakanakirwa baby iri kutaura chirungu chichi. You know what will be happening online, handiti. So tatodanana paipai in photo handina kubvunza maphotos because photo ndaitoona riripo, handiti ndobva ndazoti gare ndati gare ndachiti bebika chimbondi ayo akazochinja profile pic akuisa akangotorawo chimwewo chakangoisawo asiri munhu asiri kubvaisa. Ndobva ndakazoti baby chimbondipawo maphotos ako chichi maphotos akakandwa ipapo vazuku ngoro dziya dzakazirehwa dzedza ngoro yakachirehwa naLady Scara, maphotos akakandwa ipapoka kana neni ndakati yes. Yes, unongotanga usangopindira mamessages zvakanaka. So ndakatoona kuti kubva ipapo ndatoti zvekudanana online zvinogona kungondinetsa because inini wangu yakava disadvantage yekuti unogona kudanana nemunhu asiriye. Picha yandaiona nemunhu akazokanda ipapo zvakasiyana. So there's a link yaitizopinda tizotaura hanzi naIcon. Yes, Icon muzukuru wangu, hanzi online zvinonetsa sekuru nekuti nyika haina kumira zvakanaka. Paonline pane vanhu vakasiyana siyana, matsotsi, mbavha, mabhinya, mascammers, zvese unozviwana ipapo. That's very true. Online unosangana nevanhu vese online unosangana nevanhu vese vamwe ava vapinda mustudio ndo vamwe online vaunosangana navo. Saka mukundiita bhinyera vasina mafesi. Aiwa, isusu fesi dzedu nde fesi dzedu chatsandisi mabhinya. Saka pakanaka. Welcome to Saint via show live stream. Tinotenda nekuti gamuchira. Thanks very much. Guys, iyi yakanzi Your Boy Beats asati atotaura hangu ndoiziva togona kuzokanganwa. Your Boy Beats is our sister channel. This channel is growing nekuti iri kusimudzirwa neYour Boy Beats. Inini hangu handina vanopiwa credit dzavo, inini ndinovapa credit dzavo. So Your Boy Beats, they are doing a great job. Vari kutidetsera technically, isusu hatisati tanatsokwana, tave nezvakakwana, ndo vanotibatsira kuti basa ringe riri rinofamba zvakanaka. So let's go and subscribe kuYour Boy Beats, handiti munonozvionera nyaya dziri ikoko. But face yachona inongonetsa kuwana, kana neno handisati ndatombomuona. Unongoona izvo zvakadrowewa. Maswera sei? Teswera zvedu angu. Handiti maita basa mauya kuzosupport. Aiwa, muchitembei.
Alright, iyo nyaya yeonline saka ndanga ndichitaurawo ndichiti ndingopedzisa zvandachitaurawo my 2 cents. Ndanga ndichitaura nyaya dzekuti zvoni paonline panowanikwawo maskama anditi matsotsi mbavha nemabhinya zvanga zvichirehwa ndichito ndakadananawo neumwe musikana anga asiri iye ndakaona picture yanga isiri iyo patakazotadanana ndo andazopiwa picture chaiyo yemunhu zvakazondikonzeresa kuti ndingomuka ndichingonzwa kuti handichangonzwa kuda so nenyaya yengoro so munotiwo kudii mukoma? I think ndine one advantage one advantage yakapa. Alright. Obviously zvamataura chokwadi kuti mostly it's about unoona munhu asiri chichi, but let's say waita online dating nemunhu chaiye ari honest anditi like from a dating sites like Discover nemamwe anenge apinda chinokuera online dating. One disadvantage is unoita painful online romance. Painful online romance. Rikandotsvaga bhilo nebepa ndichinyora. Maya haidadide kunyora. As in advantage ndeyekuti kana uchida nemunhu maraini unogona kuona regularly. Munoita romance yenyu anditi you can hug, you can kiss, but kana iri online hakuna zvakadaro, haungahagi computer kana phone yaunenge uchishandisa chitaura nemunhu. So izvozvo it's some of the things zvinoita sei zvinorwadza. Disadvantage because makisses nemahugs anongodiwa murelationship, too much more things tinongospice up the relationship, tinozvibatanidza so. Yes. And then the advantage online dating is unowana ma-individual, or rather unoita access to ma-individual ausingasangane nawo in your daily life. Like kana uri kwedu isitobva uchitungisa unenge uchitoziva kuti aiwa mustreet medu mune vasikana vakadai, but kana online manje pane wide variety yekuti unowana access yezvakawanda, vatsvuku, vatema, vechirungu, vatema vanotaura chimwe chirudzi, like there's akawanda ma-opportunities actually. So that's one of the advantages online dating. Ameno munopaona sei? Ndizvozvo online dating ine ma-advantages akawanda sezvamurungotaura kuti ine variety. Togona kudaro. Ine variety. Online dating mati ndakangoitrya but vazukuru vangu vakati vachanditsvagira mudzimai online panapa. Ndokufunga kuti muzukuru achangobva comment section. So okay, so I can actually start dating from the comment section. Ndimuchangotsvaga imo profesio yangu ndinokufunga kuti achangobvawo mucomment section, achatongosanganawo nemi nekutongonakirwawo nemi kubva mucomment section. Amenotia chete mutambo wacho naka matikiti akati achandigadzirira mutambo musi wa 15 rine birthday rangu, so akati hanzi ane vasikana vari kutaura navo kutotaura kuno kwakasiyana siyana vandichange ndichizotaura navo musi wachona iwo. Mukasatozoona ariye matikiti wacho. Mukasatozoona ariye ameno tichangoti Mwari chero zvavanenge varonga. Inzwaika zvataurwa naJoel. Hanzi sekuruka, I think Peter anofudza mombe kuroora online ochengeta, anafudza mombe kuroora online ochengeta mwana online, chero ndimwi mahwani sekuru pindirai pamwanakomana Peter.
Alright, oh, Joe is commenting panyaya yandaita yapita yatikonzeresa kuti uye pano yekudata online. Munotokudii nayo imba yapita? Inonzi if we were in America or kuchirungu zvaigona kuzvinzwisisa and it would be no, but semazimbabweans ke online ameno zvakuita network yenyu matiza kune mushini ko izvezvi yakubreka yeah, try. Alright, ndanga ndiri kuti for Peter I think zviringe zviri kumuitira because yato 1 year, but ndozvinoita online dating yacho kuti mune mangojairirana pafoni, but vakazosangana vanhu ava vanogona kutadza kugara months vari vese vatonyandurana because vajaira pafoni and pafoni chaibva like so pamanyuwa chaipo panogona ushuku. Ndo imwe disadvantage yekuti you might get munogona kuwirirana online, but when it comes to meeting face to face nekuzogara mese unogona kutora kunetsa. Alright. Patoro nemuzukuru wangu na Plexidis Gariano hanzi sekuru munoda kunaka kumeso here kana kuti moyo nerudo. Right, nini muzukuru ka ndinoda munhu akanaka zvese. Akanaka front and behind. Nepakati zvese. Ko package yacho na inowire iri hapo. Gembo yakakwana. Plus kunakirwane. Ilini wandine ndichitoti vakomana ndichitotadza kurara. Umwana achitoti akashata zingaite. So beauty is in the hands of the beholder. Ndataura chirungu kuma. Beauty is in the hands of answering this, kana iri online usually chatinotanga kutarisa usi moyo munhu because you can't see moyo munhu online. Chaunokwanisa moyo ungabvarure kana ukatogara naye yo boy bees ukatogara naye moyo munhu ka umuzive. Wakamboona here kuti vanhu vanogona kuroorana vakagara vese 5 years 10 15 years handiti munhu akazokuudza kuti ndasingazviziva kuti ndozvauri after 10 years wazviona. So munhu aumbozofa wakamuziva. Ndosaka tati chikuru kunamatawo munofunga mavo vazukuru muchinamatirawo nyaya yemarelationship haisi yekushandisa njere hadzinyanyoshanda apa panyaya yatiri kutaura. hanzi narosta it's true sekuru vamwe vanoshandisa mafotos evamwe mota hembe zvisiri zvake kozoti hanina linet here kana linet hanzi inini ndiri kutonzwa mabayo sekuru kuseka kusvika ndakuchema nesedzwa indava tuzoti ruseke muzukuru kunakirwa kane kuti mati munoda front behind aiwa mukadzi sene hangu ina handidi kunyepera vazukuru. Mukadzi ane chivakasure ndinomufarira dzitsi nechivakashure. hanzi naElizabeth sekuru zveonline chokwadi zvinonetsa zvizhinji hazvigari
uye hunhu hwemunhu hauonekwe online. Yes, munhu ndozvatambotaura kuti nyange mukatogara mese mumba futi anotonetsa futi kutomuziva. So zvine zvakudependa neuseriousness hunenge hune munhu waunenge wasangana naye. Umwe anenge ari kutoriwo serious kuda, and amenotinda kashoma kuti usangane nemunhu ukaona vanhu vanogara nevanhu wanodanana naye chaizvo kana kuti unodanana nemunhu anokudawo bhekika ndiye Mwari. Because kazhinji munhu waunoda zvisingaite, munhu anodiwa nasekuru zvisingaite, iye havade, haatombovateuke kana kuvatarisa. And ambenoti kuvakadzi zvinofambawo sei, because vakadzi vane disadvantage. Chete mazuva ano vakunyenga zvavo, but mazuva achona vaiva nedisadvantage yekusanyenga. Mazuva ano vacho mabhows vakadzi vacho. Havanawo mabhora. Anotoda kuona face iyo. Muda kuona face iyi iri panext. Muda kuiona. Endai kunonzi kuyo Boy Beats muno subscriber. Uchingopedza subscriber face yacho inobva yatobuda. Precious. Iyo. Precious ndakombe. Aindonakirwa zvangu vazukuru. Maona pangoitwa one request. Inini danda ndaita request iyoyo show yaipera show munhu asina kuonekera. Apa indiri neshungu dzoda kutomuona. Precious. Uyu ndiye wachona, ndiye yo Boy Beats. Guys, face yamuione kuyo Boy Beats. Motoonera panapa. Hanzi regativere macomments tichipindura. Hanzi chokwadi here kuwana munhu pamhepo zvekusvika pakuroora kune satanism iriko. Chokwadi vanhu inini hangu zvandinakurudzire sesekuru ndiri kuti zvoni dananai paonline. Manzwa zukuru? Dananai paonline. Ari kuCanada, ari kuSouth Africa, moflyer, mosangana moonana. Manzwa? Musasvike pakuti nakirwa zvekuti iwewe uri kuCanada woti mukadzi wotya kuti anotorwa wobva watumira mari kuZimbabwe neWestern Union. Handiti yekuti ndirorerewo mukadzi wangu handisati ndambomuona asi murorei. Tozongodzoka muwane mukadzi. Ameno munozviona sei mukoma yo Boy Beats? I think kudana online kuri right. Ndo modern day. Inonzi winked yakamhemba so inonzi modern day date. Ndo zviri kunguva inoyo. Saka kufambiranawo nenguva. It's good to be careful. Yeah, it's good to be careful kana wada utata online. Anditi aufana ngopinda nemoyo wese kunge uri kutoona munhu wachinoita ichi. Alright. But vanhu vari kupinda because unenge wada munhu so munhu anopinda nemoyo wose. Rokwana ndo problem ina ango futi ndo imwe ndo saka iwo ndo shamwari yangu iwewe. Ndo saka zviri kundinetsa kudanana nemunhu bosi. Inini kana ndichipinda murudo handipinde hapo. Weakness. Munotopinda yakadero. Munopinda yakadero. Ndotopinda ndese. Ndopinda ndese murudo. I think sapanda. So zvinoda kungochenjera chinhu chakanzi moyo chinonzi moyo ichi the red thing behind the chest chakakosha saka chinoda kukudzwa aufanira 100%. Yes, so
zvakazokutaurwa naTolakela hanzi ndo yaurura hanzi ini face moyo hautorina kana basa but face ndiyo 1 years hanzi ndinoda face. I think attractor munhu pekutanga is the face, and then kozouya the face. You learn about the moyo later on, because tese tunoto moyo face, chest nekumashure. Alright, hanzi nabheni hanzi kudanana online kunoda matanga maonana face mozodanana online, kwete kuti tonyengana online tobva taroorana tisina kuonana life hazvibude kule. Vanhu toda kuti tionane handiti plus inzwai vazukuru kana uchida munhu noise yakawanda handiti background yako. Alright, regai taurai mukoma yo boy beat. Okay, I wanted to say anzi munofana utanga maonana. It's sometimes like when it's online dating manje kuonana kunogona kutadza kuitika or kunonetsa kuti zvatanichitaura online dating sites aripo. Uno ndopo untanga watoona munhu. It's hard kuti utange waona munhu face to face and then wozoda kutranga kuti takuchita online dating. Sometimes munotongerana kana ipapo pasite yacho ndokutosangana pamwe. Kuzoroorana kunoda kuti muzotanga kuroorana after kuita online dating, masangana face to face for some time. Matombodzidzana kuti aiwa no munhu kana ari in person anoita zvakati, anoda zvakati, and then that way unogona kuzoroora. So tiri pana Peter Moore ndo pane mari kuona kuti inoshanda. At least yataura zvenyu seninini kana zvamari muri kutoti relationship yaane gore ka saka ndogona kungoipinda we munogona kupindira papi ipapo paPeter Moore kana kuti kuitira kwenyu aiwa hausadaro ka ndinokuwara uda ndikuwadzira ndinotsvagawo kwangu. Alright, hanzi naElizabeth hanzi ndinzweiwo mundinzwisise kudanana online hakusi kumbogara uku. Ngatidzokerei makare ekudananirana ekuridzirana muridzo. Elizabeth muzukuru wangu. Alright. Network yako itasafe. Ameno pamwe ndeyangu. Inogona ita yangu inenge iri a bit behind. Alright. So Elizabeth. Muri supporta Elizabeth nyaya yekuti alright mupindire. Inonzi variko vamwe like not muZimbabwe but maybe varimo who can testify kuti online dating inoshanda isusu takatorora. Yes, varipo. And then asingaite. So it's not a mistake kuti tande net yakubreak amenozvizva kuitika mukoma yo boy beat. But imi ndimusingafanire kunzwarwa nenetwork. Like regai tite tichiverenga macomments. Ndaisa link imi ndataura chokwadi chaichi. Imi ndimusingafanire kuti ndidhakirwa nenetwork because ndimunhu ndimi kana network.
Yeah. Right. Hanzi, alright, zama kupinda look. Zama kupinda. Hanzi online dating, hayiite. Right. Hanzi. Alright, hanzi na tolakele ukaona munhu akuita online dating hanzi haachanyengi live kuti aonekwe panotoda mafilters efoni. Hanzi ukangojaira chete ndabva ndatodiscouragewa natolakele. Hanzi ukangojaira chete nyaya dzeonline dating hanzi palife chapo chapo unenge wakutoda mafilters efoni. Amen. But sometimes munoziva kuti maybe anenge anzwa nekunyenga nevanhu vemaraini zvisingabudiriri and then she tries to just alright, kwazoti hanzi natandeka tandeka muzukuru wangu natandeka muzukuru wangu hanzi inoita kwandiri yakamboita online dating kwaari ari kuti hanzi inoshanda zviri right nekuti hanzi akatombopinda maerika. So chii chakamboitika chakazoitika because unenge uri kutaura kuti pane past tense yakamboita zvakazodii but ndoyatiri kuda but yachona. Hanzi nanyarai hanzi zviri nani kutanga maonana online mozoita henyu. Hanzi tanga maonana mozopinda henyu online dating. Kuonana kwacho mune maonana sei? Because munotosangana online pasite. Saka munenge maonana sei? Kuti masangana pasite woti ngatange tasangana tozoona kuti tingakontinue. Because online yakatogadzirwa vanhu vasingatotange vaonana I think handiti. Munototanga masangana ikoko. Motanga matosangana ikoko. I think kaisa point engage Facebook, WhatsApp, Instagram, I see online dating. I see like yes. Okay, online. As my dating sites, I on their social, they socializer. Alright. Kune ma dating. Yes. Ariko. Mukasangana pa Facebook ya at least ngo zesta munhu unogona ma picture yake aka upload and all. But when it comes to online dating, automzive and picture yake maybe inenge iri one chat yakaisa pa profile. Yes, that's very true. Right. Alright, sorry nenoise, sorry. Andigare ndega vanhu vandogara navo vanenge vachitotaurira pasipo paya asi achishedzera anotoda microphone. Andigare ndega. Sorry. Yeah. Hanzi. Kaurai mkoma your boy. Very. Ma comments. Seguro ndakona sofa iro pamwe rasuka. Welcome to the show. Welcome to the show. Mkoma, your boy, how are you? How are you? How are you? I'm fine. Sekuru Masera. Ndaswera zvakanaka, maswera sei? Ndaswera kule. Right, tipewo contribution yenyu. Inini Sekuru ndiri kuda kupindura mhinduro yekuti hanzi kudata online it's not good. Nyaya iripo Sekuru ndeyekuti vanhu vanosangana anyway. People they can meet anyway Sekuru, mubhazi, kuchechi, kubhawa, online. Anyway, chakakosha ndechekuti mutendeke, muzoonana. Noti izvi zvatiri kunzwa zvapita moyo izvi. Zvokunzi munhu anochata nemunhu, mukazoonana then you know each other.
unogona kakuzongopfekerwa skin tight magaro, moona magaro eskin tight aya uchitumirwa maphotos iwe uchiti ndaona garo usina kutarisa face. But zvakakosha kuti ukazoriona watumirwa photo wozoriona personal, woona garo racho kuti riri sei. Neyo smile iyo maybe haisi yeedit, woionawo kuti is it the real smile. Saka seyasekuri So the thing ndezvekuti you can date anyway, whether it's online, it's whether kuchurch, whether kupi kwamasangana. Because nowadays kune new technology, ungaramba uchiridza muridzo here. Vamwe varume havagone, ipapo sekuru ndikatiridzai muridzo mogona. Amugone. Saka you can date anywhere, wherever you want, but the very important thing, you meet, you see each other, muchikontinya pamakatangira ipapo, then mozongoona kana makuzoda kudanana. Otherwise nyaya iripo even mukangodanana live hanti. Still munenge muchifonerana muchidanana pafoni. Saka nyaya iripo ndiyo kunzwa voice remumwe muchidanana muchitumirana mamessage nemaphotos. That's it. So there is no any problem about dating online. Chakaipa ndokuzochata pa online. Because ukachata zvinoda kuti uende kuhoneymoon, saka akadofora pizza. Ayo mazuano zvinhu zvese zvakungoitwa e-learning, e-what, online everything. Saka maybe ndeyachatotanga kuita first online wedding. Taura zvinhu hana mati manje hanzi vazukuru venyu taita identity crisis. Mukoma Yobho iverenge. Hanzi vazukuru venyu taita identity crisis, iyo online dating yakaipira ani uyezve yakanakira ani. Identity crisis is our major issue. Yeah, like what I was saying. Yeah, it's very true. Zvinosiyana, like what my sister also said. Murume haagoni kuridza muridzo, handiti. So anoprefer kuenda online because he has weaknesses, maybe yekuapproacha even mukadzi chaiwo, but he finds strength in dating someone online. Anogona kutaura nekutaipa. Ndo panopindira futi online ipapo. All right, that's very true. Right, welcome to the studio. Mzukuru wangu taura nesu. Tasarwa net 7 minutes. Vachangoti bata, welcome. Funny? All right, taura nesu Shai. Yafana meno zuzurwiti. The other thing is Sekuru. Vanhu vanoti online ko ukadata like isusu tiri kuZimbabwe hanzi. What about if I can date a man from Harare achishanda ikoko? Zvinongofanana, ndinenge ndichimufonera ndichitumira maphotos. Saka there is no any problem about dating online. You can love each other and do anything. Chisipo chete kungoita lula. But muswa munosangana lula kainenge yatovai. Munaita online lula manje ndo inosimbisa zvinhu. Amufunge kudaro here. Munoti kudini lula pakusimbisa zvinhu. But like now kule inguva yeconvince. Wodeta munhu ari kubulawayo, autravheri maporisa akazara. Unenge uchingodanana pafoni uchingonzi yes baby, yes honey. Muchingotumirana mafoto akuendeke. Tozozviona after convince. But uncle, pa lula pa yes inosimbisa nditi, but not haifani kumhanyirwa futi. It's not like the thing chaunofana kumhanyira kuti ngatitoita lula. Tinofana uzoya after. Munozotanga usimbisa maunyasoziva kuti aiwa no munhu wangu akamira so and the show I can start a family with this person. Ndogona kumpa lula. Yeah, mukasvika stage yoyo no problem. Also munenge muchizivana kule cause like muri kuona kule munoziziva kuti inini if I can communicate nayo boy for a month every day pa WhatsApp ndogona kugona kumuziva yo boy kuti
your boy ari short tempered, your boy hadi nonsense. Then pamunongo mozosangana pa munenge makutongoita practical apa inenge iri theory. That's very true. Kuti wakatendeka here. Then mukadata online, make sure you phone mumwe wako even midnight kuti uone kuti asi kuchita here kwari. Just be transparent to each other. Wongomuudza kuti 24 hours baby ndobatsika. It's simple. But iwewe manje ukaita chitsotsi uchidata pa online uri nemumwe we-live chicken apa vhare unenge uchikanganisa. Pamwe unogona kudheta vasikana veusiku vaye vanobuda usiku time ekuti masikati mune muri mese nemakuseni but manheru haabatiki anenge aenda kubhawa ari papo. Zvinowanika but murume anopiwa space vhele kuti aende kumafriends ake kupuu kana kubhawa. Saka iwe ukangoda kuti mungoita nanga ndo pamunozomarana. Saka you give a man space, it's whether you are physical or live. Unomupawo space. Anoendawo kunogocha nemafriends, anoendawo kupuu. So it's very important kuti umupewo space. But kana kwava kutonorarwa usiku nyangwe 4 o'clock ofonerwa makuseni na-AM mutaure nyaya dzerudo zvioneka kuti hausi kuita ma-live chicken kwauri ikoko. Newe mukadzi woita transfer. Alright, teteshai nimbokubatai muromo. Ndoda kukupai 1 minute nayo. Sarega tange nayo boy. Show yedu yakupera. We are left only with 2 minutes. So, miss your boy. I give you 1 minute yekuti muti udzewo mashoko ekupedzisira. Muchingopedza teteshai mobva mataura. Alright. Inini, I think I would encourage people to try online. As many kids go mono, it's a good thing you could try something outside your comfort zone. Because you never know where your true love is. As reality, every day in the maybe are online, and at the same time, whilst trying, usapinde wholeheartedly, just go 50% in. Kutry say kuda garudo, because sometimes it's not gonna kubondera. You might think waona munhu wako chaiche anokuda ipapo, but zviri zvechi zvefake zviri reals. So try it if you think you're comfortable with it, and if you don't have a problem with it, try it. But kana zvakakuomera, you can stick to kuridza muridzo nekusheredza vasikana pako pakabhana, no problem. I think those are the words dzandinadzo dzekupedzisira. Alright, mashoko makukutu amataura ndisingagone kuwedzera kana kutapudza. Teteshai 1 minute. Inini ndoti thank you very much your boy. Ndiri kukutsigira nyaya iripo ndeyekuti your boy nyangwe palive ivavo vaunenge wakatarisa anogona kukudisappointa. So chakakosha ndechekuti iwewe uri kuwirirana nemunhu wako, muri kudanana, also choice zviri kwauri. When you get in chicken in, you choose whether unoda twister kana chicken in kana pizza. Saka vanhu ngavaite zvavari comfortable nazvo. Asi ukanzwa kuti online kana kuri inini hangu anything, it's whether live kana online, as long as tichiwirirana hana kundibataka. That's it. Chero achifema chetu. Chero achindida. Okay. Alright. Thanks very much. Hands na matikiti, she's very active when it comes to comments. Thanks very much nekutipa ma contributions ako matikiti. And Hanzi maybe no comment epesa yatiri kuverenga. Hanzi, your boy, online dating is not in our nature. We Zimbabweans, we have our own traditions on dating through friends and relatives. Mukufamba nemukugarisana, that's our original way as Zimbabweans. Zimbabweans zvekukopera. Alright, I think ipapo that's what zvatakambotara kuti maZimbabweans we lack exposure. Ndo inotikwadzisa sterek handiti. So there are other things zvekuti tinogona kutry kuita like iyoyo online dating inenge iri right chaiyo. Though vanhu vakawanda vasingazive, they say it's a disadvantage because they're not exposed to it.
But once they're exposed to it, they might learn the greater benefits than the disadvantages. All right. Maita basa. Inino ndinobva ndatiwo I think chatikonzeresa kuti tinge tiri tinoita online dating inyaya yekuti mukada kutarisa kuti maZimbabweans tafamba zvakanyanya kutaura kuno kwandiri kuita most of the people vari panapa this show I know them havasi muZimbabwe tapararira umwe ari uko umwe ari uko iwewe ndouri kumbare ndeni Shai uri kumbare yeku kwauriko kwabva kwaita Shai ari papeople so zviri kuitika what is happening ndezvekuti nekupararira kwataita zvakuchidawo kuti tiadjuste tipinde musystem tifambirane nenguva vazukuru anditi but be careful pakuita kwatinenge tichiita tisazonyanyosara kana kuti tozoseka sezvatanga tichiita pana Peter ane relationship kana kuti ane musha wake uri kutofamba zvakanaka chakanyanyokosha ndechekuti mune muchinzwanana muchidanana muri murudo chero zvenyu mukazviitira paonline chiregai kuita matsotsi paonline pachona vazukuru manzwa murega kuita iwo unorega kutopinda uri tsotsi Peter ari kutaimira kuenda kuAmerica. Aiwa Peter ane advantage ari kuchengeta mwanasikana Karo antonzi Daddy saka zvinhu zvakanaka andori neconnection saka kuAmerica pamwe Peter vane mari vai anogona kusatoda kuenda. Yeah, that's true. Nyaya iripo maybe ari kuitirwa mushe izvozvo zvandanga ndichitaura kuti unogona kufona anytime kwakunoedza. You never know. Sometimes maybe my situations togona kuvashora maybe they are planning something better but nguva yareba 1 year but dai kuri inini 1 year ndotomuudza mumwe wangu kuti shamwari nguva yareba chimbouya ndimbokuona ndimbokufila. But from what Peter says, anotizoni they talk like nearly every day vantaura almost 14 hours online vachitaura vese kunza kwe maybe kana ane show kana ari kurehesa saka maybe zvavo zvokuvaitira they are always in communication. Mukoma yoboipo ko zvine zvitofamba lula umwe nomwe anongozobatsirika ari kwaari oita online umwe obatsirika hanzi Peter musamutyira ane target. Alright, show yedu tanzi tichimira. Show yedu yapera. To respect time. Next time. Thanks very much for coming to the show. Your boy Beat, thanks very much for coming to the show. Sisi Shai, thanks very much. Bazukuru, we love you so much. Much love.